namweya mutsvene tibatsireiwo tibatanidzeiwo naKristo tive mhuri imwe chete inodanana sehama nehama. Tumaiwo mweya wenyu mutsvene atinatse kuti tive venyu narini, tizofara kudenga nemi pamwe naMariya muvirigo, amai vaYesu Kristo, Mwari Mwanakomana, pamwe navapostori vose navanamatiri navasande vose vatinovimba kuti vanotireverera. Mwari Baba vedu, ipaiwo vanhu vose ruwadzano norugare nesimba romupiro uyu wakatiwadzanisa nemi. Ipaiwo isu vana vesangano renyu tichiri parwendo, chitendero chakasimba norudo rwakasimba. Ipaiwo zvekare chitendero chakasimba norudo rwakasimba Papa wedu Francis nomubhishop wedu Charles Gregory namabhishop ose navapriste nevanhu vose vakaitwa vana venyu naKristo. Baba, inzwai minamato yedu, isu mhuri yenyu yamati iungane pano. Tinokukumbirai kuti isu navamwe vana venyu vari pasi tibatane tive vamwe chete. Tinokumbirirawo vana venyu Crispin naAnna Coletta vamakadaidza vakaitwa nhengo naKristo parubhabhatidzo. Saka itai kuti vazomukawo muvafi nezuva raachamutsa vakafa vose. Zaruriraiwo denga vatenderi venyu vakafa navamwe vose vakafa vakaita kuda kwenyu, vafare nemi ikoko kwamunonyaradza vaitambudzika, vachigara upenyu rumwe chete nemi, vachikuonai nokukurumbidzai narini. Tinotarisira kusvitswa ikoko naYesu Kristo mambo wedu, yakutisvitsa zvinhu zvose zvakanaka. Tinokurumbidzai Mwari Baba nomuromo waKristo. Tinokurumbidzai Mwari Baba tiri nhengo dzaKristo. Tinokurumbidzai Mwari Baba namweya anogara matiri. Tinokurumbidzai Mwari Baba kwemisi isingaperi. Amen. Muponesi wedu pachake ndiye akasiya atirayira chinamato ichi. Kudaro ngatinamatei tichiti: Baba vedu muri kudenga, zita renyu ngarinamatwe, umambo wenyu ngausvike, kuda kwenyu ngakuitwe, pasi sokudenga. Tipewo nhasi kudya kwedu kwezuva, mutiregererewo zvatakakutadzirai, sokuregerera kwatinoita mutitadzirai. Musatirege tichiwira mune zvinotiedza, asi mutinunure kune zvakaipa. Tinunureiwo Baba kune zvakaipa zvose. Tinzwireiwo tsitsi kuti tigarike murupenyu rwedu. Mutibatsire nguva dzose kuramba tichinzvenga matadzo nokukunda matambudziko, takatarisira kuuya kwomuponesi wedu Yesu Kristo, nokuti ndimi mambo. Mambo wedu Yesu Kristo, makati kuna vapostori venyu, ndinokusiyirai rugare, ndinokupai rugare rwangu. Regai kuringa matadzo yedu, muringe chete chitendero chisangano renyu. Mupe vana varo vose rugare nokugarisana sehama nehama. Imi Mwari munogara muchitonga kwemisi isingaperi. Amen. Rugare rwamambo wedu Yesu Kristo ngaruve nemi narini. Ngatipananei chiratidzo chorugare.